ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire maberekana amutina mpururu kana emukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete. Uyewererenje takumbira shumba onakanda kutenderere wati pagwara reupenyu. Tinokuchingamidzai kamhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. It's another day. Yes. And zuva nezuva rine zvaro, rine zvinoitika mariri zvakaita sei zvakasiyana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sanibonani mhuri yeZimbabwe, nthemba liphile lapha elikhona, ibizo lami nguNowe. Tiri munzvimbo ino yeMurewa Uzumba Maramba Pfungwe. Naizvozvo tine dambudziko ratisvitsa kuno ratita kuti tifambe tisvike kuno. Senguva dzese tinoti kana taburitsa dambudziko rakadai so tinokumbira imimi vaya vakatumwa vanokwanisa kubatsira munge muchisangana nemhuri iyoyi muchiipedza dambudziko ravainaro. Hatidi kuti titi ningi itaichi asi tinoda kukupai mese dambudziko anenge akundaka aiwa tinoisa zvanza zvedu tichiombera kuti aiwa matigonera vachene. Namhlanje sisendaweni yaseMurewa. Sihambe ngodaba lolwesifazana asehlupheke kakhulu. So simkhipha lapho besicela ukuthi ozabona uhlupho lolu ethi hayi mina ngiyakwanisa ukuncedisa, besicela emncedise. Asifuna ukuthi sithi hayi sithatha wena ukuthi wena umncedise, wena sithatha wena. Sifuna ozizwa ekhululekile ukuthi hayi mina lokho ngiyakwanisa ende ngamnceda umuntu wenkosi. Njengoba likwazi ukuthi ngezikhathi zonke vele sijala ukuphathela izindaba ezibuhlungu lezimnandi ezijabulisayo. Lesi sengayo namhlanje ayijabulisi, asindaba emnandi sibe. Nawe yatafambira ndiya mama vari kunzi vakuita vachirasika mafungiro anowirirana nevamwe, njere dzavo dzakuita dzichita sei dzichirasika. Naizvozvo ndo dambudziko riripo chava chinhu chakaoma zvikuru sei kuvana, muroora mwana, amai kana votaura vanenge vasisina mabreak vari kungotaura semafungiro avanenge vachiita. Naizvozvo zvobva zvapa ugaro hwacho kuomarara. Udaba esihambe ngalo namhlanje ngolwesifazana okuselahlekelwa ingqondo zakhe. Uthiwa ukhuluma non-stop noma ekhuluma ngala mabreak
nxa engalalanga yabe lokhu ekhuluma non-stop ekhuluma so sibehlupheke kakhulu bafuna uncedo ngezimbabwe. Asengwadzise muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regedzai tikupei chirongwa chatinacho zuva ranhasi. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level. Azwai muri Zimbabwe, indoitwa area mahachi, ndiri munzvimbo yeuzumba, machifinya jina, muri Mamutanga muvillage. Tine dambudziko rangu randinaro mudzimai, rakatanga 2003. Ranetsa dambudziko ndadomboedza kufamba ndafamba, asi ndashaya chandabuditsawo ipapo. Zvino ndatopera mari zvokuti kana kuti ndichiwana zvokuti ndikwanise kufamba kana kuti nditsvage kumwe kwokuti ndiende handichisina kwokukwanisa kuti ndiende zvokuti ndakangochengeta mudzimai pamba. Mudzimai anodambudziko rechirwere chopfungwa zvokuti anongoti akangobuda kana pamba aenda kana usiku haana zororo mukati mekutaura. Saka dambudziko iroro ratondinetsa zvokuti handichaziva kuti ndodii. Ndambofamba ndafamba ndaneta. Zvino ndatogara pamba kundoti takungotariswa zvichaita Mwari kana ari achatipawo wabatsirwa ngatibatsirewo kana kuti gonero pabasa irori tingatonzwa kufara chose. Handichisina chimwe chinhu chandichaita kana mari chaiyo kuti ndione pokuti ndichaiwanawo. Ndapera nekufamba ndafamba kwese nokupi kuzvipatara ndakamboenda kusvika ndazotransferiwa kuenda kwaMutoko kuchawagona hakuna hapana. Saka akatombogara 2 weeks vari ikoko vachizopuhwa mapirisi zvekare vachimbonzi zvinenge zvaanani. Zvino wakazouya kunoku kuti akandoona unani hwacho ndokungorara chete. Kana zvapera pakungorara zvatanga. Saka hapana kana zororo rokuti kutaura kwaanoita. Kana zvinyadziso kana kudii zvokutoti zvakutonyadzisawo ndine vana vati kurei zvokuti zvakutondinyadzisawo nomuroora mumwe chete. Saka kuti tichigarisana zvotonyadzisa zvokutoti kana zvatanga ndakutosvidurukawo ndini kuti toshaya pokuringa kuti ndoringirewo papi nomuroora manje. Saka dambudziko iro ndakutoriisawo kumhuri yeZimbabwe kuti kana pano vanokwanisawo kundibatsirawo ndapota zvangu ngavasvikewo vandibatsirawo vaonewo dambudziko randinaro. Rani nguva yakadii dambudziko iri? Dambudziko iri rakatanga 2003 kusvika now tiri pakati. Ko kunhoroondo yekumhuri kwavo kune here mumwe akamboita dambudziko rakaita sairoro? Ivo vanoti havana madambudziko rakamboita sairoro. Asi sekufunga kwenyu imimi chikonzero chingave chii chaita kuti ritange dambudziko iri? Handina chandingataura kuti chikonzero chacho chakaita nokuti wakangobva pamba vachiti vari kuenda kuchera mvura pabhoro riri padhuze pedu pambava. Saka wakazongobva ikoko achiti pano vanhu vari kundirowa pano vanhu vari kundirowa. Takambofunga kuti pamwe zvimwewo zvaitika pamwe ikoko. Kubva ipapo tongoona zvatoenderera mberi. Muri kuinzwa kanhau iripo muri yeZimbabwe. Baba vari kuda rubatsiro pamusoro pemhuri, pamusoro pemudzimai wavo asiri kunzwa zvakanaka. Tinovimba muri yeZimbabwe muchange muchikwanisa kunge muchibatsira dambudziko ravainaro. Mhuri yeZimbabwe liyazizwela ubaba lapha sekhulumile ngohlupho lakhe uthi yena ulonkosikazi wakhe ongani uyabalekelwa zingqondo segule isikhathi eside from ngo-2003 kuthiwa wasuka lapha ekhaya sithi uyakukha amanzi esibhoraneni waphenduka wathi kulabantu abamchayayo singazi ukuthi kuyini. So uthi uhambile ezibhedlela uhambile kwabancedisayo sehambe kakhulu udinga uncedo ukuthi maye ngabe khona okwanisa ukumncedisa amncedise ukuthi mazima umfazi wakhe abe right bahlale kahle because uthi sometimes uyayangeka ngoba uhlala lo malukazana. So kuyabe sokuyangisa ukuthi umalukazana nguyabe sekhangela somele egezisa umamazala ekukhani kanti umamazala lo malukazana kumele ukuthi bencedisane emsebenzini lapha. So uyacela kakhulu sehlupheke kakhulu sebhode kakhulu mhuri yeZimbabwe liyazizwe liyazikhulumela la. Kwaziwa mhuri yeZimbabwe ndinetwa Barnabas Mahachi ndiri kuno kuzumba murayani Mamutanga. Tine dambudziko
romuramo wangu anorwara nepfungwa. Tatambura zvikuru nokuti tione kuti angararame sei. Taedza kuenda matimane enyika tichiona kuti tingawane here akatibatsire, asi hazvisi kuchinja, zvinoramba zvingodaro kungonetsa. Saka tizive kuti kana pano vanokwanisa kutibatsirawo, tinokumbirawo kuti vatibatsirewo. Hatina mashoko akawanda, tinotenda. Asi hamuna kumbogara mamboedza here kubvunza kune vanobatsira vakasiyana-siyana kuti dambudziko chairo riri kukonzeresa izvozvo chii? Takamboedza kubvunza zvakawanda wanda, vanongoti imhepo dzinongouyawo. Saka hatina kumwe zvimwe zvatakazokwanisa kuti tingaite. Panova zvava takabvunza wacho wakangoti imhepo dzinongouyawo. Saka ndobva tatopererwa ipapo kuti tangogara chete kuti hameno zvichangoitika, kuti ndizvo zvichaitika mheno zvava zvaMwari. Makadii muri yeZimbabwe, mukutaura naEmmanuel Mahashi kuZimba kwamureva chief Nyajina Akatanga village. Isuwo tine dambudziko ratinetsa ramai wedu vari kurasika njere. Tofunga takangokurawo tiri mudambudziko irori, kusvika tiende kuchikoro kusvika tipedze, tamboedzawo kufamba n'anga kumaprofita, hakuna chatiri kuona chashanduka. Ndokubva tazoenda kuchipatara, hapana kana chimwe chete chataona chashanduka. Saka mari yasvika pakupera, tichingoedzawo tichishingira tichiti zvichaita, asi hapana chabuda. Saka tinge tangogarawo takungovavharira mumba, nekuti tikavasiya vari panze, dzimwe dzenguva tinozovadetserwa vatenda, dzimwe dzenguva kunzvimbo iri kure toziita zvokufonerwa. Saka isusu kuchema kwedu kunyika yeZimbabwe, tiri kuchemawo kubatsirwa kuno vanobatsira, nekuti tasvikawo pakupererwa hatisisina kuti tashayiwa kuti tochiita sei, kana chokubata chaicho chakutinetsa, nekuti tafamba makawanda, mari ichingoenda asi chikubuda hapana. Ndofunga ndakati ndine foni yangu ndiri kuona ndiri paWhatsApp, kune munhu akazonditumirawo mavideos akanditi dai waedza kubata varume ava. Saka panguva iyoyo ndakambofunga kuti ndezvedambi, asi panguva iyoyo ndakambotarisa futi mandatumirwa rimwe vhidhiyo paWhatsApp, ndopandakaona vari kunzvimbo yekwaMusami kune nyoka yakabatwa ikoko, ndopandakazogutsikana chinzi wanzi moto wapera. Saka moto wainetsa kwaMusami ndakazonzwa wanzi wakapedzwa nevanhu vaifamba nevanhu ivava venyusa. Saka isusu panguva yacho ndopandakazvitsvaga airtime, ndokubva ndachitaura navo paWhatsApp kusvika vazobvuma kusvika mukati menzvimbo ino kuti vauye vatibatsire. Asi kuti tizonzi tabatana navo, havana kutitorera nguva kana mazuva, nekuti vakangoti tiri kuuya. Saka takafunga kuti sekuti tava tine dhauti, nekuti tinge tanzwa nekunyederwa nevamwe vataiendera vachiti vari kuuya. Saka tinoda kuvatenda. Muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho zuva ranhasi, marinzwa dambudziko. Saka naizvozvo taakukumbira kunemi vanobatsira kuti hecho chisveru, batsirai mhuri yatambura manzwa, kuti vakaita zvese zvavanofungidzira kuti vangakwanise kuita kuti mama vange vachidzokera paupenyu hwavo hwakare. Muli yeZimbabwe selizizwele bekhuluma ukuthi uhlupho lolu sebebhodile ezibhedlela, ebaprofitini, ebantwini. Umama sephina ukuvalelwa endlini ukuthi cause bengamchiya ephume phandle bayamdobha sesegangeni, bebemdobhe sekhatshana sebeze bemfonela. Ngakho ke besicela muli yeZimbabwe ukuthi mayekhona ongakwanisa ukumncedisa, emncedise bephile kahle, ngoba umntana akhe uthi yena vele bekhula from 2003 bafunda bahamba ezikolo, umama lokhe ethwele nzima, behamba ebantwini, behamba echechi. So umntana lesifiso sokuthi umama akhe la yeke be right, ethole phela isikhathi lo mama akhe. Muli yeZimbabwe asebehlupheke kakhulu, besicela ukuthi libancedise shuwa nxa ikhona okwanisa ukuncedisa. Tachisiya chisveru kwamuri, dzinonzwa hadzirime. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba Lononi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Ntungamiro yekuti pagwarare upenyu, ndipo patinoona ana sekuru
mabikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushaona. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.